Vagari vekuHarare South vobuda vachichema-chema kuna MP wavo anoti Tungai Mnangagwa kuti haana chaari kuvaitira. Vari kubudisa nyaya dzakasiyana-siyana mumasocial medias. So pane tsamba yangosendwa naanonymous kuinbox kwe a certain popular page rinoitwa Zim Daily, akanyora achiti, "Hi Zim Daily, can you take the Harare South MP Tungai Mnangagwa? This guy is in second term as the MP for this constituent, but everything is dead there, particularly South Park and Ushokunze, but he's busy smuggling lithium outside the country. Please, we need answers." Ndo mashoko atanga kubudiswa nevanhu vachicomplaina nezvemurume iyeye, kusaziva kuti kunzvimbo dzakaita seidzodzo kwakanyatsomira sei zvekuti vanhu vanosvika pakufumura munhu pamasocial medias. Muri Zimbabwe kune vanoziva nzvimbo iyi. Ndakachingokumbirisawo kuti tionesane mutibatsiro tizive kuti chii chiri kuitika ikoko kwakanyatsomira sei chaizvo chaizvo.